vaskana vaive gumi. Paivana vaskana vaive gumi. Paivana vaskana vaive gumi. Chikomba chakasvika pakati peusiku. Chikomba chakasvika pakati peusiku. Chikomba chakasvika pakati peusiku. Vasikana vakangwara vaiva namafuta. Vasikana vakangwara vaiva namafuta. Vasikana vakangwara vaiva namafuta. Vasikana vakapusa vasina mafuta. Vasikana vakapusa vasina mafuta. Vasikana vakapusa vasina mafuta. Vasikana vakapusa havana kupinda. Vasikana vakapusa havana kupinda. Vasikana vakapusa havana kupinda. Vasikana vakangwara vakapinda nechkomba. Vasikana vakangwara vakapinda nechkomba. Vasikana vakangwara vakapinda nechkomba. Amen. Amen. Ndichitaura pamabasa akarurama. Kutenda hakugumire pa1 level. Kutenda imba yauri kuvaka kuti ugogara iwewe. Haipere pakukwededzerwa kwayo. Haipere pakuvakwa kwayo. Haipere pakunakiswa kwedzimba dzomukati. Urupanzwa. Nefurniture inoramba ichitengerwa furniture. Zvidhara zvichibuda. Hakuti kuti zvidhara zvakanga zvisina kunaka, zvakanaka. Asi pane need yechange yekuti paisi zvimwe zvakanaka zvichida kufura ipapo zvichienderana neupfumi hwaunenge uchiwanawo. Zvino kana upfumi hwako hwakuderera, masofa akanaka wangaonawo akabvaruka, uchikwanisa kutenga masofa anodhura aya akanaka? Kwete. Wakutenga akachipa akareruka. Ndo zvinoenderanawo nekutenda kwomunhu namabasa anobuda pamunhu. Saka saizvozvo mwenje wako unenge wakupera, wakudzoka uchiita mudiki. Pawendinge uchivhenekera stereki, uchiona stereki, unenge wakudzoka manje, wakuda kudzima. Unofanirwa kungwarira. Unofanirwa kuzvirangarira woga iwewe kuti mwenje wangu uchiri kuvheneka here semutenda kana kuti wakupera. Garai muchiita mabasa iwaya akanaka, muchiawedzera pakusimba kwawo. Anofanirwa kugara achiitwa nguva dzose. Musadzokera shure, enderai pamberi. Musazvikudza namabasa amurikuita iko zvinezvi, nekuti pane mamwe akanakisa aripo anotevera. Saka tingati kuvhenekera uku inhoroondo dzavaIsraeri dzitsvene. Tichazotaurawo nezvazvo zvakare patinenge takutaura pamusoro pechingwa. Asi ko zvinezvi tichiri pachigadziko chemwenje. Asi matoona kare kuti pane relationship iripo, pane ukama huripo pakati pechingwa nemafuta. Yatobuda kudhara, vamwe vatoonera kudhara. Kana musina kuonera tichakudzidzisai, don't worry, musatambudzika zvino. Naizvozvo pane ukama pakati pechigadziko chemwenje netafura yezvingwa. Chigadziko chemwenje hachifanire kuti mwenje wacho udzime. Asi kuti unobva wati mhoka kana titi mwenje wadzima, aiwa, hazviri kuti wobva wati no kwangonerima chete, kana watodaro zvato. Verse 3. Kunze kwechidzitiro chechipupuriro mutende rekusungano, Aaron anofanira kuchengetedza mwenje iyi pamberi paJehovha kubva manheru kusvikira kwaedza nguva dzose.
uyu unofanira kuva murayiro unogara nokusingaperi kuzvizvarwa zvichauya. Zvanhu zvaAroni muprista. Asi munomuonawo relationship here, ukama huripo pakati pevaIsraeri nje navaprista. Vaprista ndo vanouya nomurayiro vachidzidzisa vana vaIsraeri. VaIsraeri vanofanirwa kubudisa mabasa pamusoro pekudzidziswa kwavo. Zvichireveiko chinhu ichi? Zvireva kuti vaprista vakatadza kudzidzisa, mafuta anouyawo navana vaIsraeri anenge akaita sei? Anenge ari mafuta pasina, kana mwenje wacho unenge uri wekubiridzira. Wongoti haiwa chero paita mwenje, nyange zvekuti tisiri kuona. Murikuona? Ndiri kunzwisisa. I think munozviona kuna muprofita Hagai chitsauko chechipiri, panotaurwa pamusoro pekudzidzisa kusakarurama kwavaprista. Murikunzwa? Makabvira muchitaura kunzi handina kuisa inzwi here mukati memuromo yenyu kuti mutaure uchenjeri nezivo kuvanhu, mutaure ungwaru hunobva kuna Jehovha, kuti vanhu vavewo vakangwara, vane zivo, vachiita mabasa anodikanwa naMwari. Zvino kana musingataure zvinhu zvakangwara, zvinhu zvinoita kuti vanhu vasimukire, zviri zvangoda ngoti muwane mari chete imi muri vaprista kana vafundisi kana mapasta kana vaprofita, zvangoda kubira vanhu mari chete, kutukwa naMwari. Eya, hatingashaya mumwe munhu akarurama mukati mekereke dzenyu, vairi kana vatatu. Asi nyangwe nemi munenge muchitovavenga vanhu vakarurama ivavo, nekuti munenge muchitoti vakuona, vakuda kuona. Zvino chechi yose yakavhurika isati chaita mari. Ndipo ndinozotaura kuti vapasta, vaprofita, vaprofita vanoroya vanhu vanenge vari mukereke. And saka kupupura, kureurura kana kudetemba mabasa aya kunofanirwa kugara kuripo pamusoro pazvino, pazvinhuwo zvekare, zvinhuwo zvazvino nezvinhu zvichazouya. Vana venyu havafanirwa kungoita semadzibaba avo chete, vanofanirwa kuenda pachinhanho chiri pamusoro kupfuura madzibaba avo. Kana baba vako vakanga vari mujobo vachijobera mapepa kukanzuru, ivo wakadzidziswa nekanzuru, kungatidza kuita mabharani. Kana kushandira uri kwakatsikira, panofanirwa kuonekwa improvement muupenyu hwenyu kubva pazvinhu zvakare muchienda pane zvinhu zvinouya. Pandiri kutaura pamusoro pezvinhu zvichazouya, panoitwa anonzi mavows. Munoziva anonzi mavows? Ina ndichaziva kuti anonzi chii zvangu mushona, chishona changu chakuenda chichingodzika-dzika. Mhiko, ndingati imhiko ini ndo manzwisiro angu. Munofanirwa kupupura pamusoro pemhiko dzenyu. Munoziva zvatinodzidza, katinodzidza kuti tiimprove. Saka kana tadzidza chimwe chinhu takachinzwa isusu, yatiwo mhiko yekuti tinofanirwa kuimprove tichiita sei, tichipfuura ipapo patadzidza napo. At least tinofanirwa kuita zvinhu zvatadzidza nhasi. Murikuzviona? Tinenge tane improvement. Sine chitoona kuti zvinhu zvakare zvataita izvi kwanga kuri kushaya pfungwa, kwaiuraya chitenzi nebasa. Iyo manje basa redu ranakisa, raimprove, harichatirwadza.
Muzvinzwa? Improvement inodikanwa apa improvement yeutsvene. Kana kururama kwenyu ngakuwedzerwa. Iko kuwedzerwa kwekururama noutsvene ndiko kutenda, ndiko kuwedzerwawo kwokutenda kwenyu. Kare mavhaus pamurau waMozisi chaipo, mhiko dzaibvumirwa kuitwa, asi kwazvinezvi mhiko dzinobvumidzwa here? Jesu akarambidza mhiko. Naizvozvo zvinoda kuti mupafunge ipapo kuti kana Jesu akarambidza mhiko achiti zvose izvo zvinobva kuna Satani, kupa michato yenyu mhiko dzamurikuita idzi dzine umwari mukati here? Dzine ujesu here mukati? Saka zvakanaka kuti munororerana zvangwi kumakotso, moitirana mhiko dzenyu ikoko pasina Jesu. Muzongouya munamatirwa muchechi nomuprista. Indakambotsurukodzawo kuti maprista imi muri kusaina marriage certificate kuti zvaita sei? Mungori mawitness chete here? Kana muchitori tsika yekuti vanhu ngavauye kuchechi varorera muchechi tivasainise pasi. Zvino kana muchisainisa vanhu muchiziva kuti vanhu vacho havazochengeta mhiko idzodzo, hamusi kuita here chivi kuna Mwari? Regai zvekusainwa kwemapepa zviitwe kwayatsekerawo. Kwana commissioner of oaths uku, kwana mudzviti uku, kumatare ndokwazvinofanirwa kuitirwa. Iwe munamatira vanhu nekudzidzisa vanhu kuda Mwari. Asi toda kusiya nyaya iyo yokuroorana iyo, nyaya yekuchata iyi. Ndichaibata futi manje. Ndakati panguva iyo mhiko dzaibvumirwa, asi panguva yaJesu zvakarambwa ati zvikanzi zvinobva kuna Satani. Nekuti panguva yaunongotora mukadzi kuti ave wako, wakuenda naye kumba kwako, wakunovata naye mava nyama imwe chete, muri kutanzwa ka? Iyi mhiko yakakura futi ka, asi haisi kutaura. Zvikanzi zvimwe zvaitwa naAroni, mukuru wavaprista weimba yaIsraeri. Nemazuva iwayo imba yaIsraeri yaiva imwe chete, sekunge yaiva nababa mumwe chete namai mumwe chete. Muri kutanzwa? Asina kusiya nyaya yemarriage. Munzwisise kuti zvinorevei kana kuti munhu watora mukadzi kana kuti watora murume kuti ave wako. Zvamakuita izvi hazvina umwari. Muswera zvenyu muchichata muchiita sei? Izvi zvamundo zvechirungu izvi. White wedding yakanaka chaizvo, asi itsika dzavarungu. Kana iko kuvaJudha zvakanga zviriko, vaitoitawo mawedding ceremonies, michato vaitoitawo. Asi kuna Mwari apa nyaya dzemhiko apa ndo panonetsa chete. Kutongotora mukadzi woenda naye kumba kwako ndizvozvo, woti wewe mukadzi wangu ini ndava murume wako, zvatokwana izvo, zvatokwana. Musaite dzimwe mhiko dzinofura ipapa, nokuti namafungiro enyu vana vamazuva ano hazvikwanisike kuti mhiko dzamunoda kuzvipinza nazvo handifungi kuti munokwanisa kudziita imi. Baba ndiye waiva musoro weimba, saka Aroni ndiye aimirira baba, ndiye akanga ari baba waIsraeri. Kumanzwa? Vamwe vose vaiva vana. Kuaroni aigo kumukadzi zvinochamuita sei? Zvikanzi baba kana variwo murau, amai ndiwo chii muprofita. Muri kutanzwa? Kana baba vari murau, amai ndiwo muprofita. Saka imi madzimai musafunga kuti makudzwa, musade kuita mitemo mukati medzimba dzenyu. Mwari akatovaita nyama imwe chete. Zvakatadaro kuti
amai vanoziva murava, asi murava uyu ndiani? Ndibaba. Vanokwanisa kuita madecisions vose pamwe chete, asi pane pamwe panonzi baba ndimi munofanirwa kuita madecision. Baba ndiwo angatozodelegeta kuti mai ine zvandikona chimboitawo decision panapa tione zvamunenge mangotaura ndizvo zvatinoenderana nazvo, ndizvo zvatinoita. Kana baba vachiti no, amai vachitaura mumwe decision, baba vakati no, yatongova no. Idecision yatoitwa naamai nababa iyoyo, nyangwe amai vasiri kubvumirana nayo. Amai vakangopikisa chete kuti handisi kuzvienderana nedecision iye, dzato imba yatopatsanuka kudhara. Seimba yaNabhari naAbhigero, rimwe raiva benzi, mumwe akanga ari chifeve. Muvanzwa? Amai vanofanirwa kuva mumwe nababa. Naizvozvo kana paiva naamai paIsraeri, vaifanirwa kuva mumwe nababa. Ndosaka vaprofita vaizobuda mukati mavaprista. Hakuzi kuti Aroni akanga asiri muprofita, naiye akanga ari muprofitawo futi. Nyangwe pakati pavaprista ndiye waiita decision yekupedzisira, ndiye akanga ari mukuru, ndiye akanga ari baba. Enda munoverenga Genesis 2 verse 24. Genesis 2 verse 24. Ndosaka iripo Genesis 2 verse 24. Yeza ndiyo inotaura nebhuku zvavangu rechirungu inotaura kuti therefore a man leaves his father and his mother and clings to his wife and they become one flesh. Mubazwa. Zikazi baba namai inyama imwe chete. Vasiyana nababa vavo, vasiyana nemhuri dzavo, vasiyana namadzimai avo namadzisekuru avo namadzitateguru avo, vaita nyama imwe chete vari vaviri. Ndosaka pana Genesis 3 tichiona kudambuka kweimba yaAdhamu, nokuti Eva wakanga wafuririkana. Panzvimbo kuti atanga anonzwa baba, iye akatanga kuita decision. Mukupanzwa? Wakabva wangova mukondombera makumi vakanga vava vanhu vaviri paimba yaAdhamu. Pakanga pane mitemo miviri muimba yaAdhamu. Pakanga pasina baba namai ipapo. Nyangwe zvazvo zvairatidzika kunge zviripo panyama, zvakanga zvisipo. Nemudzimba dzenyu imimi zvakadarowo. Munoratidza kunge mune mutemo dzimba dzenyu, asi hamuna. Mumwe mutemo waSatani, mumwe mutemo waMwari. Kana kuti vose zvavo vakatozanganiswa, zvavari nyama imwe chete, vakazanganisa idolatry naMwari. Hakuna umambo hwokudenga hwavari. Kutenda kwavo kwakarashika. Vanonamata Bhaari, vanonamata Mwari futi. Hakuna zvakadaro. Imba yaAdhamu yakanga yadambuka. Kochi chinozobuda chapter 3. Kurobwa naMwari handi pamusoro pekutadza kwavo. Kochinozobuda pachapter 4 chi zvibereko zvekuti vabva pamurayi waMwari, havasisi pamwe pamurayi waMwari. Pane murayi waSatani nemurayi waMwari uri kutonga imba iyo, amai nekwavo, baba nekwavo. Ndizvo zvakazobuditsawo Kaini naAbheri. Zvinokushamisa here kuti pakaita Kaini naAbheri? Zvinizvo zvaikwanisa kugarisana here? Mozopa Kaini dambudziko rekuti kana kuti sei Kaini akazouraya Abheri. Mutotuka imba yaKaini. Kwete, tukai ivhu. Kana muchida mutukawo naAdhamu wacho, musatuka Kaini. Kaini haamo munyaya iyoyo.
Ndio vakaunza confusion mukati memba. Naizvozvo kana maprista muchiunza confusion mukati mekereke dzenyu, mwenje hamuchazonovhenekesa kuna Mwari inenge yakaita sei? Muri kuvheneka neumwari here? Kereke dzenyu dziri kuvheneka neumwari? Muneshuwa here kuti mune umwari mukati mevanhu venyu? Kana kuti pane vamwe vanofunga kuti vane umwari vasina? Kana kuti pane vanhu vanofunga kuti kereke yose ine umwari vasingaziva kuti ivo ndivo chete vane umwari? Mukuru wechechi haangatauriri chechi yose kuti chechi ine umwari. Hazvikwanisiki izvozvo. Iye achinamata Bhaari kurutivi, kumwe achinamata Mwari. Tatinosvika pana Genesis 3 tichiona kudambuka kwemba yaAdhamu. Vakanga vasiri munhu mumwe chete nekuti mirau yemba yakanga yasiyana. Imba imwe nomuviri mumwe wakanga wane, kana kuti yakanga yave nemirau yenyoka nemirau yaMwari. Muri kuzvinzwa? Imba iyo yakanga yakachangoparara. Nanhasi haisati yamira imba iyo, ichiri yakangoparara. Tikati ndizvo ndio honzeri yokupesana pakati paAbheri naKaini. Kana zvichinzi vaviri avo vakavawo nyama imwe chete, vaive nyama imwe chete, kana kuti murau mumwe chete. Muri kuzvinzwa? Nyama imwe chete, murau mumwe chete. Moenda pana Deuteronomy weina kubva pavhesi ye5 kusvika pavhesi ye9 munozviverengera yati mwana nendima. Vhesi 4 yaiti chini? Mwenje iri pachigadziko chomwenje chegoridhe rakaisvonaka chiri pamberi paJehovha inofanira kuchengetedzwa nguva dzose. Maintaining my standards and improving those standards ndo zvinotodikanwa naMwari. Haungomugara uri parevhu rimwe chete. Wakapinda grade 1 wapedza chikoro, kana mwana akakamba ira afamba iyo, kana akatanga nekutaura nematauriro ake aya echipori, musinganzwi kuti ari kutaura kuti chii, but ari kuedza kutaura. Zvingogumira ipapo achitaura chimwe chirudzi chisinganzwikwe neimwe imba yose. Achitoimprova kuratidza kuti ari kukura. Ndizvo zvamunofanirwa kuitawo izvozvo. Ndo kuchengetedza mwenje nguva yose iyo. Gadzirai mwenje yenyu pachigadziko chakaisvonaka. Bisai mabasa enyama akaipa. Nomweya wenyu ngaivewo mitsvene, inoita zvinhu zvinoenderana neshoko raMwari. Pakutanga inoenderana nemirayiro yaMwari. Pepiri inoenderana nedzidziso yaIshe Jesu Kristu. Saka kana muchibatanidzwa mukereke, muri kubatanidzwa mumurau waMwari. Muri vaviri mave murau waMwari. Kuti zvikonzi kudza baba vako namai vako panyika. Muri kupanzwa? Kana baba vako namai vako vari chinhu chimwe chete, imba yenyu inenge yakanaka. Kana vari zvinhu zviviri zvakasiyana, makodzero acho anonetsa. Nokuti baba namai ndimi murau waMwari kuvana. Uyezve musatsauke pachinhu ichi chokuti muri murau waMwari kuvana. Ndinoziva kuti munodzidzisa zvenyu zvemadhimoni enyu zvamakadzidzisa kubva kumadziteteguru enyu, hazvina kushata. Nokuti ndizvo zvamuri makaputsika kudhara, imba yakaputsika kudhara, nyangwe ichioneka kunge yakamira. Hapana zviripo. Makumbo enyoka. Nokuti murau yaMwari haina kupiwa kumiti kana kumhuka, asi yakapiwa kuvanhu vane rudzi naye, vakafanana naye, kuti vagovawo semurau. Munofanirwa kuva semurau. Muri kumanzwa? Nzira chete yekuva semurau ndokuiita.
ndokuva semwenje ikoko. Kana mutori tu mabatana muri baba namai muri vamwe pamurava. Muende pana Marko 3 verse 24 panotaura pamusoro peumambo hwakamukirana. Zvanzi naIshe wedu Jesu, umambo kana hwamukirana haungararami. Asi chandinoda kuti munyanyobatisisa pamusoro pemwenje ndechekuti inzwi guru pachinhu ichi nderekuti zvaibva kuvaIsraeri, mafuta aibva kuvaIsraeri kwete kuuprista. Basa reuprista ndekuona kuti mafuta akanaka abva kuna Israeri. Vaprista ndivo vanodzidzisa murayiro kana mirayiro yaMwari. Saka vaunotongwa pamusoro pemagariro namabasa emhuri yako, unofanirwa kuva semuprista. Nyange zvako uri kudzidziswa semuprista, kana uchidzidziswa nemuprista haungavi semuprista here. Nokuti murayiro mumwe chete. Nyange zvazvo pakutanga murayiro waprista wakanga wakati wemei kupfuura waIsraeri. Asi vaIsraeri vanoda Mwari vaipedzisira vakungotevera murayiro yavaprista iyo. Endai pana 1 Timothy 3 verse 4 mugoidzidza iyo kuti mugova madzibaba akanaka namadzimai akanaka ane mwenje waMwari. Kwanhasi yatingobvumira ipapo vadikana. Zvanhasi zvakwana izvi. Mangwana tinenge tichitaurisa chingwa. Pachidzidzo chamangwana tinotaurisa zvechingwa. Mwari akuropafadzei, akuite mwenje yake, aite kuti mweya yenyu irerekere kwaari, aise pamwoyo yenyu mirau yake nomweya waIshe wedu Jesu Kristu kubva zvino nokusingaperi. Mwari akuropafadzei. Tatenda.